Thank you for tuning into ZimNewsBeat TV. Kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZimNewsBeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagweti. Akukutendai netsigrace yamuri kutipa, tikona muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba muchikomenda zvakare. Sekuziva kwenyu kana tada kutaura nhau dzine zvekuita nechivanhu, nhau dzine chekuita nenyaya dzine zvekuita nekuziva kwatingada kuita midzimu yedu kuti tinoikudza sei, zviriko here. Vamwe vanobva vati aiwa midzimu akuchisina. Asi kuziva kwenyu paZimNews pano tinobuda tonanga kunoona Apostle Monalita kuti tinyatsonzwisisa kuti nhau dzemidzimu idzi vanhu vava kurasika papi panyaya dzekuchengetedza kana kuti nyaya dzekukudza midzimu yavo. Nhasi uno vati aiwa chimbouyai tiri kuona nyaya dziri kutenderera dzamuri kuita kana kuti nyaya dzimwe dzandiri kunzwawo dziri kutaurwa nevazhinji vari kuuya kuzobatsirwa inyaya dzemachechi ari kungonyuka. Asi pekupedzisira tinozonzwa kuti chechi mukuru wacho akanga ajoina nhau dzezvigure. Apostle makadi ndiri pangu Elizabeth wakadi fara kukonai panga pane nguva kamusati matidana aiwa nguva yange yareba kuri sei kunoku nebasa ramwari. aiwa kuri right tinofara zvese zviri kufamba zvakanaka. Apostle patakamboita mamwe maprograms aya maiwe vanhu vaindifonera Apostle momva wati aiwa nyaya maitaura isatanism yeye mwana wangu akapindana nadzo nyaya idzodzo. Ndongoti aiwa lingiro onai kuti Apostle vaiti chii, musaendese vana kupi. Unonzwa munhu achiti ndogara muHarare asi mwana ari zasi kunyarukwenjeroko, mwana ari kuchikoro ameno makilometers mangani away from Harare. Saka vanhu vaipa kutenda vakati aiwa Apostle vari kutiitira basa rakanaka uyo vachifara zvakare nedzidziso kana kuti kurudziro yamunovapa. Ndifunga kuti mai vavo vakatozobvisa mwana wavo anga ajoiniswa kesatanism but vakazomubvisa akanonamatiro but iko zvino akudzidza muzvikoro zviri around amai vacho so that vanenge vachita sei vachikwanisa kumumonita. Hameno Apostle nyaya dziri kubuda iko zvino idzi dzekuti machechi mazhinji hanzi ari kungovhurwa nenhau dzevanhu vanenge vakajoina zvigure. Hameno kuti mweya wacho unobva kupi unenge uchishandiswa ikoko? Right, chinhu chiri kuitika ndechekudai Elizabeth, machechi ari kuvhurwa, mamwe akatowekwo zvawo kudhara but kungoti sezvinhu zvanga zvisina kuwanda vanhu vakanga vasingazvioni. Asi ukazoda kucherechedza, ini nangu ndoda kutenda Mwari nokuti Mwari wakandipa mukana wokuti famba machechi akawanda uone zviri kuitika mukati. Ndoda kuti ndikuonese handiti zviri kuitika mukati memachechi. Handiti ndakaenda machechi akawandisa zvikuru akasiyana siyana. Handiti ndichingosvika ndichinamatawo nevamwe imomo, ndichisvika ndichinamata ndaisada kumbozviratidza kazhinji kuti ndinani kana kuti chii. Ndaingosvika ndonamata ndichiona Mwari otanga kundoonesa kuti handiti uri kuona izvi, uri kuona izvi, uri kuona izvi, handizvo. Handiti right. So machechi aya tikada kutarisa machechi mamwe anozoita mukurumbira, ukada kuzonyatsotarisisa munhu iyeye background yake, mafambiro ake, maanonopinda, kwaanoenda, unotoona kuti pane zvaakanozonotsvaga zvokuti azoite zvaakuita. For example Elizabeth, unonyatsotarisa kuti vanhu vari kuungana pamunhu asina kana breakthrough yeupenyu hwavo. Handiti chii chavari kuunganira ipapo? Vanhu vari kunoungana panhu pavanenge vachitukwa, panhu pavanenge vachiitwa kunge maslave, iko kuri kuchechi. Vanhu vari kunoungana panhu pavari kunyatsoona kuti no chichine haina umwari, asi vanhu vanonoungana. Meaning chinhu chiri kuramba chichiita kuti vadzokere ikoko kana kunoungana ipapo. Mushonga uya wakarombwa nafounder wechechi, handiti ndo unenge uchidaidza, zvingave zvikwambo, ingave mamwe mataipi emushonga avanenge vakaisa panzvimbo dzipi, panzvimbo dzavo. Handiti saka zvinhu izvozvo ndo zviri kupa kuti
nhasi unoyu ari kunovhura chechi anonyara handiti kuti aiti kana kuti zvaitwa kudhara kuti Mwari ivo vakati pavaviri pavatatu ndiripo handiti but hakuna nda kunamata nevanhu vatatu these days handiti one anopindwa nekunyara handiti kuti vanhu vachinozara apapo handiti then ini ndionekwa ndine vanhu vatatu apo panext pangu apo pari kuenda vanhu ma-thousands handiti muri kuona but ozvibvunza kuti koinga one chipo ndinacho handiti ndiri kutokwanisa pamwe vamwe vanenge vachitobva kuchechi yacho neungano zhinji pamwe anenge achitowanamatira vachitopona watadzikwa kuyakuyaku handiti anenge achitowanamatira vachitopona anenge achitowanamatira vachitowana mabasa handiti then otanga kuda kufamba kuti ade kunzwa kuti chii chiri kuitika kwaari handiti kuti iye ari kukwanisa kunamatira vanhu vachipona ari kukwanisa kuitira vanhu minana chaizvo vanhu vachiwana mabasa vanhu vachisunungurwa mumatambudziko akasiyana siyana handiti achizvikompeya neuyo ari kuunganirwa nema-thousands kuti uyo ari kuunganirwa nema-thousands hapana ndo vaya vanenge vachiita matestimony emadhirama ndo vaya vanenge vachitora vanhu vanenge vachidonha ngoti achipinda muchechi vanhu rakata vanenge vakaplandwa handiti but iye achinazozvinzwa ndiri kuita zviri genuine saka ndo zvinozopa kuti munhu iwewe ukasazviti ndichamira naMwari handiti nevadzimu wangu wakandipa chipo ichi handiti kuti mimi kana makati ndichaita ungano handiti yevanhu ndichaita sangano ndichaita chechi ndime muchandiigira vanhu vacho ndime muchaita kuti vanhu vauya but izvozvo hatichazviwani these days Elizabeth vanhu vaakumhanyisa kunotsvaga mishonga yechaunga handiti vamhanyisa kunotsvaga mishonga yechaunga mona vanhu vaakudini vanhu vaakuungana vazhinji vacho ndo vari kunzi vari kunotsvaga mishonga yezvigure yechaunga hanti unoona Elizabeth kuti ukaona panongoti chigureka vanhu vanoungana vachida kuona handiti kuti chigure chimbori chii plus zvichini chichingoita zvaizvo zvisinganzwisiki handiti saka vanhu vanenge vachida kuona vanhu vanoungana kuda kuona saka iyoyo mishonga iri kutorwa iyoyo kuzvigure ndo iri kushandiswa imwe yacho mumachechi iwaya ari kuvhurwa mazuva ano handiti chaunga kuda kudaidza vanhu handitika saka ndo zvemunozoona kuti machechi iwaya anotanga kufiwa mysteriously handiti ungonzi aenda kuchechi yakati but akangorwara vamwe wacho vanoita maaccident wachitobva ikoko kumachechi akadare iwaya nekuti pane pezvinotozotoda ropa chete handiti saka ndo zvinhu zviri kuitika pakuti vanhu havasi kugutsikana nezvipo zvavo kuti aiwa Mwari nemuvadzimu kana makandipa chipo ichi inini ndinogamuchira kana makati nchanamata nevanhu vairi ndoye ndichanamata nawoiwa hazvisi kunomira sekudaro vanhu vari kuda kuteedzera ndosaka zvichinzi usachiva zvausingazivi kuti zvabva kupi saka makaona kuti pa10 commandments pakatonzi usachiva harusi ruchiva chete rwokuti kana kuti ruchiva murume kana kuti ruchiva mukadzi kuchiva zvisi zvako kana zvausi kuziva kuti munhu yakazviwana sei unochiva chaunga ichocho izvi chine makuva pasi chaunga chauri kuona chiri pachechi yemumwe chitori nepamwe makuva pasi ane vanhu marituals akaita eropa handiti saka iwewe gutsikana nechipo chako wogutsikana nevanhu vari kuuya iwavo 1 gutsikana nevanhu ivavo yes tiri kunzwa apostle vamwe vanhu vari kuzochema vachiti ndakajoinisirwa satanism kuchechi isu zoti kuchechi ndo kunonobviswa kamweya yetsvina ndo kunonobviswa zvakare mweya yemasatanist ko munhu anozojoiniswa satanism sei iye ari muchechi kereke yaMwari right ndo zvandanga ndiri kutaura zviya izvi kuti machechi mavhurirwa ari kuitwa iwayaya eminanaya
ari kuvhurwa nenzira dzakasiyana-siyana. Vanhu vari kufamba, Elizabeth. Vanhu vari kuita sei? Vari kufamba. Unosvika paasvika utoronza aiwa kutoti zviite munhu haangangouyiwe. Unofunga kuti nemawandiro akaita machechi aya, unofunga kuti munhu haangangozoda kuuya pako iwewe. Une zvaunofanirwa kutoita kuti vanhu vaite sei? Vanhu vauye. Saka mishonga iri kunotorwa nevanhu. Vanhu vari kutonorombeswa nokuti unenge wakutoromba. Iwewe washora zviri pauri. Handiti? Zvawashora zviri pauri iwewe semasikirwo awakaitwa, zvipo zvawakapiwa washora. Kuti aiwa zvishoma. Handiti? Uri kuda kunowedzera. Kunowedzera kuya kwawakunoita ndo kwaakutoromba kwawakudini? Kwawakunoita. Nekuti pane zvichanzi ita pachipo chako. Handiti? Kutanga. Pane zvichanzi itazve. Handitika? Pachechi pako. Handiti? Saka zvinhu izvozvo zvese, handitika, unenge watourombwa. Unenge wakuita sei? Wakuita. Saka zvaunenge waurombwa, nyaya inoitika ndekuti vanhu vari kuuya mucheche mako iwewe. Handitika? Pane zvinhu zvezvo zvaunoromba pezvichada vakadzi, pezvichada vanhu vekushandisa nenzira dzakasiyana-siyana. Kuti iwewe, handiti, chipo chako chirambe chichita sei? Chichisimuka chichienda. Uyezve chaunga chiyechi chirambe chichidini? Kunyange vanhu vakataura zvinenge, watowamboona Elizabeth kuti kune vanhu vokuti vanhu vanenge vachitaura zvinhu zvechokwadi chaizvozvo. Handiti? Kuti munhu yaanorepa uyu, munhu uyu anorara nevakadzi vevanhu nevasikana, munhu uyu kana kuti mukadzi uyu anodai. Handiti? But vanhu vanoita kunge vasiri kuzvinzwa. Vanoramba vachienda. Handiti? Inyaya yekuti vanenge vachikontrolwa nemishonga yemunhu uya. Handiti? Saka zvinhu zvezvo ndo zvinezenge zvakutoshandisa vanhu mumachechi. Iko zvinezvi chako kada kuzvitarisa kuti namba yema-spiritual wives, ma-spiritual husbands yakawanda pakangotangawo kuwanda machechi. Handiti? Ndo pazvakawanda kuti munhu akutongoti ndiri kunetswa mudzinza mako. Unonzwa munhu achita kuti inini mudzinza mangu makachena, handimbodi kunyeberai apostle. Mudzinza mangu inini makaita sei? Makachena. Asi zvinhu zvakatanga pandakatanga kuenda kana kuti kuchechi. Handiti? Saka imomo ndomo vanenge vakunoturikwa, vachipiwa varume, vachipiwa vakadzi. Ndosaka muchiona dzimwe dzimba hadzisi kumira. Tarisai nhamba yevanhu vari kumachechi vasina varume, vasina vakadzi, wakawandisa zvokuti vari kutadza here kana imo mumachechi mavo macho kuti varoorane? Hazvisi kuita nokuti vatori nevarume wavo wawakatopiwa, vatori nevakadzi wavo wakaita sei? Wawakapiwa. Yes. Saka apostle, chinozoita kuti vanhu varambe vachidzokera kuchechi kwaunonzwa kuti nhasi profeti kana kuti prophetess vabuda munewspaper vachinzi aiwa vakatoonekwa vakarara nemudzimai wesangano. Chinozoita kuti vanhu ivava vangoramba vachingoti soma munhu ukatomudza kuti iwe kuchechi koko kune zodzo. Saka tizoti ndo zodzo racho here kuti mweya yacho inenge yakukwidibira vanhu. Vanotobuda vari pafront page yeHmetro, but mangwana kuSunday kuchechi tinoona vanhu zvakare tichitongodzokera ikoko takasara. Right. Chinhu chiri kuitika ndechekuti Elizabeth ndambotaura. Inyaya yekuti vanhu pavanoenda kumachecha vane kukedywa kwavanoitwa. Saka zvatopa munhu nemunhu kuti midzimu yake yakasimba here. Handiti? Zvokuti inokwanisa kumurwira, kumubuditsa naMwari wake kuti wabuditswe. Handiti? Muchechi iyoyo. Handiti? Nokuti chinoitika ndechekuti pavanongoenda vane makejerwo avanoitwa sei. Ndobva pane umoya uya akazoti inini ndatendeuka. Anga ari pastor, anga ane mbiri. Handiti? Zvokuti achiita minana. Handiti akazofunga kuzvibuditsa pachena. Akataura kuti inini mamwe masimba angu ndakanotora kuMozambique. Handiti? Mamwe masimba angu muno MuZimbabwe. Mamwe masimba angu kuNigeria. Handiti? Akati ndandine bhodhoro randanga ndinaro. Handiti? Saka bhodhoro iri ndo randaidini, randaikeja vanhu wemusangano mangu. Handiti? Ndo ranga rakaiswa zvaranga rakaiswa mukati, ndo ranga raiita futizve minana. Handiti? Kuti ndikataurira bhodhoro rangu iroro zvanga zviri mubhodhoro imo kuti nhasi ndiri kuda kuti vanhu vange vachidonha.
handiti muchechi vanhu vaitodonha muchechi yese kuti rakata handiti akataura zvakati ndaitomeka shuwa kuti bhodhoro irorozve zvakare ndoraingoita ndikataurira vanhu kuti mari munhu wese aibvisa mari vamwe vaisacrifica kufamba netsoka watengesa mota dzavanga vanadzo vamwe vaitengesa dzimba nenyaya yekuti changa chiri mubhodhoro ndo chandaikomanda chonopinda kune vanhu ngoti ndikatotaura chete chautonopinda kune munhu tengesa mota uunze mari kunoku handiti tengesa imba uunze mari chi kunoku handiti saka ari kuti baba wake wainamata zvakachena handiti saka baba wake wakanga wakashayika handiti wakangofawo munhu anga akura achembera saka baba wake wakatanga kumuvhizitira kumadreams kuti kunamata rudzi mwanangu kuuri kuita hakusi kunamata uku tendeuka saka akaramba akutomendwa nevoice rababa wake saka ndo zvakazita kuti abude pachena asare ndakati ndakatoudza vanhu anga ane following yakakura akaudza vanhu kuti endai henyu munopinde kune mamwe machechi inini ndaakuda kutendeuka patsva nditori munhu ari kutodawo kutotsvaga chechi yekuti ndizoendi ndichinonamata ndiri ndichambotanga ndazvisuka ndichambotanga ndachenera mwari wangu nemadzimu wangu handiti akatovharisa chechi handiti saka ndo zvacho izvozvo vanhu ava vanenge vane mishonga yavanenge vapiwa handiti saka mishonga iyoyo kana kuti zvikwambo izvozvo zvavanenge varomba ndo zvinenge zvakushandisa vana vesangano mumachechi ndosaka muchiona kuti vamwe vanhuka kuti uti anoenda kuchechi here munhu uyu handiti mwoyo wake anenge ane mwoyo wakaipa zvokuti but ushati kuchechi kwaari kuenda every day handiti ari kunonamata chii handiti ka izvo anenge atoinishetwa anenge asisiri iye nokuti uchechi kwaari kuenda ka kuna mwari mupenyu kune zvimwariwo zvavanenge vachinamata zvekuzvigure izvozvo zvekuchiko vanenge wakanoromba saka kune kusina mwari mupenyu anenge achinonamatwa yes tinonzwa apostle kune mamwe makereke kana kuti kune vamwe vanhu vanonamata vachiti nezita raapostle monalita najesu waapostle monalita ipapo apostle pane kakavadzana kanoita vanhu zvakare tasangana isusu vemachechi akasiyana tiri kutaura zvedu nyaya kuti aiwa inini ndakatotenga mota iyi nezita rani raapostle kana kuti namwari waapostle ndakaita kuti nditenge mota iyi ipapo panofambiswa sei apostle mwari atitenge chichara chese uyu zviriko here zvekuti tinonamata mwari wamunonamata imimi kana kuti samufundisi kana kuti saapostle ndimi here munoudza vanhu kuti mwari wandinonamata inini ndiye mwari wamunofanira kunamata kana kuti munhu nemunhu anofanira kuzvisarudzira kuti anoda here kunamata mwari waapostle monalita kana kuti ndoda kunamata hangu mwari wangu ndakazvimiririwa right ndoda kuti dzoke mumashure mbichana unoona Elizabeth chinoitika vanhu ava wetiri kutaura iwo wekuvhura machechi nekuda kwezvimwe zvinhu zvavanenge vanotsvaga zvechaunga izvi nekuda kukontrola vanhu kuti vange vachisarenda upfumi hwavo hwese kwaari nyaya inoitika ndeyekuti vanhu ava mukingdom yavanenge vari tongoti kingdom yekwasatani satani naye anogona kutonamatira munhu akatopona handiti satani naye anogona kutoita mashiripiti minana handiti yekuti munototi chinyi muchifunga kuti isimba ramwari but munozozviona mega nekufamba kwenguva handiti pakuti vanhu vaya waneka kuda kuzozviti watange kunzi ndo vana mwari mumachechi mavo ndakazviona futi pano mumwe akashayika futi recently hake asiri wemunyika muno but akanga akunzi mesiya handiti vanhu avo vaneka kuzochiti manje devho anenge akuchiti vanhu vako ngavakunamati iwewe hausi kuona kuti level yauri yatofanana neyamwari handiti ndo zvinotanga kuitika mukingdom yavo yavanenge vari saka anenge kutozviitawo mwari iye pachake saka anochitanga kupinda kune vanhu anototaura handiti kutotiko zvinonamata ndiri kunzi
nemweya waMwari. Chinamatai muchiti Mwari waApostle Monalita. Andi munozvona? Kutoudzwako. Ndiri kunzi nemweya waMwari. Chinamatai muchiti chi? Mwari waApostle Monalita. Saka imimi nenyaya yekuti munenge makejwa kudhara, munobvuma, munotanga manje. Mwari waApostle Monalita, Mwari weminana, Mwari wechi. Handiti? But Mwari watiri kunamata ndeumwe chete, the King of Universe. Ko wangu inini ndeupi? Ndopa munoona ukauti wacho, urombwa wacho kuti saka inini ndakutokuudzai Mwari wangu wamakunamata imimi ndine chimwari changu chandinacho ndochamakurumbidza ichocho. Noti Mwari musiki wedenga nenyika. Tenge tichinyeberana ipapo nekuti vanhu vari kudaidzwa mazita mumachechi ekutoitwa vana Mwari. Vamwe vanotonzi vana Ishe. Handiti? Mumachechi. Why wada kunzi Ishe iwewe? Nokuti uzo kuti Mwari wedu ndomwe chete. Yes. Tichitarisa ipapo Apostle pekutochinja nemazita. Even kumba madzimai nevarume vavo pakuita kakunetsana. Kuti zvinotonzaiwa aya maplates anongoburitsirwa mufundisi papa kana vauya. Aya maplates ndeamama ndeaApostle Monalita kana vauya. Asi murume wemba imomo haatomaziye maplates wayo. Anobuda anenge ari mudecoration meme mumakitchen unit. Anozongobuda chete kana papa vauya. Poitwa sei Apostle ipapo? Nekuti tikaona kuti vanhu vaMwari vakukudzwa kudarika varume vemumba. Right, uko ndingati kupusa kwevakadzi ivavo. Handiti? Vanhu vari weak in mind. Zvezvokuti unoona kunge iwewe mutungamiri wako wemuchechi akoshesa kudarika murume wako mumba kana kuti mukadzi wako mumba. Nekuti kunewo futi varume vanotodaro. Anokwanisa kuitira mai mufundisi zvinhu zvakanaka chaizvo kuchechi. But kumba uku mukadzi wake asina chaanodi chaanomuitira kana chimwe chete. Saka ndo zvandiri kuda kuzama kutaura zviriko izvozvo zvokuti kune vakadzi wokuti anoti mufundisi achisvika anomupfugamira kubva padhoo kunopinda kunosvika anogare kunzi garai apa. Handiti? And achingogara pasi akutoigirwa mvura nedringi. Handiti? But iwo murume wako ari kuswera achikushandira. Handiti? Anodzoka kubasa aneta. Handitika? Haukwanisi kuti unge uchisvika uchimeka sure kuti mvura yake kugeza yapo, awanawo kana kuti kadrinki, awana nguva iyoyo. Handiti? Wamhanya kuprepare nekumuisira mumaplates enyu acho amunoti akanakisa acho. Handiti? Mumba murume anozoona panouya mufundisi ndo paakubuditswa maplates aya, ndo paakubuditswa makapu aya. Handiti? Zvaratidza kuti iwewe uri kuonesa kuti murume wako hana basa. Mufundisi ndiye akakukoshera chaizvo. Saka ininiwo ndiri kuti zvimwe zvinhu haisi mhosva yana mufundisi, but kuti nekuti mufundisi anenge asingazvizi zviri kumba kwenyu. Handiti? Imhosva yeyo vakadzi vari kuita zvinhu zvipi izvozvo, nekuti iwewe ndiwe uri kuratidza kuti wako murume hausi kumupa respect, hausi kumukudza, hausi kumukoshesa. Handitika? Uri kukoshesa umwe murume. Handiti? Saka iyo imhosva yevakadzi vavo vari kuita zvinhu zvakadaro. Asi ndinongoda kuti kuvakadzi vari kuita zvinhu zvakadaro, pavari kuona vhidhiyo iyoyi, kana anga ari kuzviita ibva wachinja. Ndosaka mumba muri kutoshaya makomborero nemaropafadzo nenyaya yekuti uri kukoshesa mumwe murume ari kumba kwake uchitadza kukoshesa waunaye every day. Yes. Apostle, tiri kuona zvakare machechi ezvigura kunyanya ari kuzobuda kana vamwe vanhu vaita sevanosvinudzwa meso. Unozwa munhu achita pandakafambawo ndakanzi chechi yamaipinda iyai munhu wacho akanga akarombera nhau idzodzi dzezvigure kana kuti anga ari chigure. Masikati maiona vari papa manheru chigure chikutotamba achikupi kuzvigure. Chinozoita kuti vanhu vazopengenuka, vasatange kupengenuka pavanenge vachiona masainzi sekutaura kwamaita unoishinzi iko zvino ndaratidzwa kunzi ngatinamate tichiti nemuzita kana kuti
nababa kana kuti najesu anonamatwa naapostoro, chinoita kuti musaone nguva idzodzo, muzoona papaya kukedywa ikoko here, kana kuti iwo semunhu onenge uine nharo kuti aiwa handingasiye kachechi yangu izvezvi kwaane nyaya dzekuti ndiri kupraise and worship, ndozonotanga futi kufunga kuti ndotanga futi kuFM kana kuti kuzayoja kunotanga futi kunoita praise and worship, ini ndabva kune imwe chechi vanononditambira sei, ndendatongowo munhuwo zvake asina chigaro. Right. Chinoita kuti munhu achitanga kuenda kuchechi Elizabeth asaone chinhu chaanenge atanga kunzwa ndechekuti Mwari, handiti muzita raJesu, obva angofunga kuti pari kunamatwa Mwari mupenyu. Handiti tese tisi takatombozviitawo zvekuti munomhanya kunoti aiwa pari kunamatwa Mwari, handiti then wamo wozotanga kuona, handiti Mwari wako nevadzimu wako utanga kutokuonesa kuti no, handiti panapa hapana umwari, zvimwe zvinenge zvichitoitika physically, handiti zvaunenge uchitoona. Saka chinoitika ndechekuti vanononoka vaya varimo, handiti ndezvekuda kungoti munoziva kuti vanhu vakawanda panounganwa stereki ndopaunofunga kuti pane zvinhu zviri kuitwa yeti pasina, handiti muri kuzviona panoitwa sei, panounganwa stereki ndopaunofunga kuti chinyi pane zvinhu, wozoona kuti aiwa munhu atomuona kuti inini ndaane gore, hakuna kana testimony yandati ndaanayo, ndaane gore ndiri muchechi munomu, zvinhu zvangu zvatowesi, handiti ndatowo mugore rechi2, zvinhu zvangu zvatowesi, zvimwe ndakatopera kutengesa ndichitouya kuzosidha kuno kuchechi tichinzi ndokuti, handiti zviwedzere zvamunazvo, but hapana, ndatosara ndisina chinhu. Vari kuvanhu vakadaro, inyaya yeku hazvirevo kuti vanhu ivavo paunoti mwedzi wekutanga, wechi2, wechi3 unenge watooneswa kudara, bo zvimwe zvinonge uchitozviona zvichiitika, zvimwe zvinhu spiritually unoroteswa unodini, but nharo ndo dzimwe dzine vanhu. Kozoti futi vamwe vacho mweyawo yavo inokurumidza kubvuma kukedywa, bozi vanhu vaya kukedya ndokuvanoita manje. Inini spirit yangu yakambokedywa mumachechi iwaya, handiti tikarwisana zvekurwisana zviya, tichirwisana kumadreams kuti ndibudisei pamandiisa, handiti pakanga pari pasi pechechi yemunhu yeye, ndo pandakanoona vanhu vakazara ipapo, vanhu vachishandiswa mushandisirwo womuongo usingaite, handiti paine mhuka dzimwe dzakasiyana, vamwe vaitochinjwa uchitonoti ndimainhingika ko zvawaanyoka, ndimainhingika ko zvawaane musoro kana kuti welepard, handiti. Saka inini spirit yangu yakakwanisa kurwa, midzimu yangu yakakwanisa kundirwira, handiti ndikakwanisa kubva mukeji matakanga tatoiswa. Saka vanoisa vanhu mukeji, handiti. Saka iwewe zvako uri kuti uri kunyazonamata sei, bosi uri kuona Elizabeth, nyaya inoitika ndeyekuti kune vanhu vari kuenda kuchechi vari kuenderera zvakasiyana siyana. Kune vanhu vari kungoda zita rekunzi mai nhingi baba nhingi wanda kuchechi every Sunday, handiti maChristian, handiti right. Kozoita vamwe vari kuendera kunoonekwa chaiko, tsvaga kunoonekwa, ushaya hake kokuti haana mari yekuti aende kunorefresha kusiri kuchechi, anonorefreshera muchechi. Kune vanhu vatori nesinogani yekuti akumbonofurwa nemhepo kana, handiti muri kuzviona, kuchechi haasi kuenda kunonamata. Kune vamwe vakuenda mazuva ano mumachechi umu waneta nezveupenyu izvi, handiti waneta nezveupenyu, vanoda kunozviita vanhu vari holi kumachechi, either ari kunotsvaga mukadzi kana kuti ari kunotsvaga murume, handiti. Saka nyaya inoitika ndeyekuti iwewe kana waenda uri munhu ane zvinangwa zvake asiri kuenda kunonamata, uye kumba kwako uri kunamata here futi, bhozi nchinhu chakandibatsira ndechekuti ina handina kumira kunamata tichienda kuchechiyo, tainamata zvokunamata zviya kumba kufasta, handiti ndo zvinhu zvakandibatsira ndakakurumidza kuoneswa kuti
matokedyo handiti ende zvinhu zvako zvinotanga kudonha paunongokedya chete wega unotoona kuti zvinhu zvangu zvakutanga kudonha kaini handiti upenyu hwangu hwakutodonha panapa. Saka kuzorwirwa ikoko nyaya yekuti inini ndainamata Mwari mupenyu, ndaisanonamata Mwari wani wafaunda uya wechechi. Aiwa, ndainamata Mwari mupenyu, ndaiti ndichipinda muchechi mundoti Mwari, inini ndauya kuzotsvaga chiso chenyu. Zviri kuitwa muchechi munomu ina handingazvizive. Mwari aronamatwa muchechi munomu ina handisi kuziva, asi inini chandiri kuziva ndichibuda mumba mangu ndiri kunamata imi Mwari mupenyu, musiki wedenga nenyika. Handiti saka ndo zvinhu zvakandibatsira kuti ndakakurumidza kuoneswa nekurwirwa nekunzvengeswa. Bosi kana tichiti kunamata tenge tisingatauri kutamba Elizabeth kwatiri kuona vanhu vachiita vachitrenana ndimi mumachechi umu. Handiti vachiswera vachinyeberana zvavanenge vachiita izvi. Kunamata kunonamatwa iwe watanga wazvichenesa. Handiti kutanga wazvichenesa iwe pachako kuti wakagarapo wozvibvunza, ndiri kuteedza here inini Monalita, ndiri kuteedza here mitemo ine 10? Nekuti ndo bhaibheri racho rese iro riare. Zvimwe zvese izvo zviri mubhaibheri izvo tingade zvedu kuda kunhonga hedu vhesi iro tichinyaradzana tichinyeberana tichidini. Handiti ka nokuti bhuku riare rakazopurindwa chinonzi bhaibheri chiya. Handiti chakanzi hanzi freely we were given. Handiti so freely we give. But bhaibheri racho handiti uri kutoritenga $25 $30. Vanhu vakaprinda mabhaibheri aya they are richest people in this world. Handiti vanhu vakaprinda chi havana kuriprindira kupa mahara. Handiti saka iwewe munhu pachako, handiti ndiri kuda kutaurira zvangu mumwe munhu anofunga kuti kuziva kaevhri vhesi kemubhaibheri ndo kuti waamutsvene. Uri kuteedza here mitemo ine 10? Handiti mitemo ine 10 iyo iya ndo bhaibheri racho, tongo ndo bhaibheri racho iroro. Ina hangu ndo randinokoshesa. Handiti pamitemo ine 10 ipo paya uripo here ipapo? Tingazonhonga twese tunoda kunongedzeranwa, tunoda kunzwi vanhu vachinhonga tumavhesi. Uripo here pamutemo ine 10? Haupo. Ndofunga unozviona iwo Elizabeth kana kusocial media kuti vanhu vemachechi ndo vanhu vanotukana manje, ndo vanhu vanoshoropodzana, ndo vanhu vanoshorana. Hana chaanorumbidza chemumwe. Handiti chaitwa nemumwe chakaipa, chaitwa nemumwe chakaipa. Hapana. Saka umwari hwacho huri papi ipapo? Handiti hapana. Iwo uri kuti uri kuenda kuchechi but uchitobuda kwawatobuda. Umwe anenge atobuda mumba meboyfriend kana kuti megirlfriend ari kuenda kuchechi. Handiti saka Mwari uri kunotarisira kuti ari kunogamuchira kunamata kwako ndoupi? Handiti saka kupedza nguva kuri kuita vanhu especially zvavo vanhu vemuZimbabwe munomu unoona vachida kumhura stereki zvechivanhu izvi. Handiti chivanhu ndo chinhu chaizvo chekuti isusu semaAfricans as Zimbabweans tinosanwa chinamato chedu, ende Mwari vanotoziva masikiro avakatoita kuti ava vanofamba wakadai, ava vanofamba wakadai, ava ndosaka muchiona kuti munyika munomu. Handitika izvozvi chaiko hazvirevo kuti ndaiti ndichiwacha Elizabeth ndakatarisa washing machine. Handitika right, ndichiona kuti chinhu ichi pati varungu wakachifunga sei chinhu ichi? Handiti kuti unotokwanisa kungoende dzinochena chaizvozvo. Handiti kudarika kungochitoshandisa maoko. Ndikati asi isusu vanhu vatema
hatina here kupiwa njerewo idzi dzekuti tinge, but ndakatanga kupiwa kuti tarisa, kune wanhu akanga aita chihelicopter akatosvika kufa zvisina kumborecognizwa, handiti. Kune umwe akaita mota, akaita chitrain, handiti. Mukomana, handiti, mukomana wechidiki, I think 21 years, handiti, amene akazotorwawo newenhingi inonzi chii, kumusha gardens and resorts kuruwa, ndiwo akatomutorawo kuti atowanewo mari kuvanhu vanenge vachiuya, handiti, matoristi chichi, handiti, akwanise kuwana mari, anotokwidza vanhu mutreni iya, anokwidza vanhu mumota iyoyo, achitenderera panzvimbo iyoyo. But isusu nekuti takagara tatsikwa nevarungu, kunzi munhu mutema iwewe chinhu chako chinosanwa kutanga chaapuruvhiwa nevarungu, handiti, ndokuti chizonzi chinoita. Zvevanhu vatema varungu vakabva vagara vaisa kuti madhimoni, handiti. Saka chese chatinoita, kunyange munhu Mwari nevadzimu wake akapiwa njere dzekuti anga achikwanisa kugadzira chimwe chinhu, handiti, hachisi kukwanisa kuti chinge chichiita mbiri, handiti, chichiita mari, chichidini. Varungu vakabva vangotsika vanhu kuti vanhu, isusu vanhu vatema tingofunga zvevarungu ndo zvinoita, semaapplies nemapiritsi, mishonga chaiyo inorapa, tingoti zvakaapuruvhiwa kuvarungu ndo zvinotorapa izvozvo. Yeti munhu unogona kutorambwa pamwe nemapiritsi iwayo, wotongonzishisha, because mapiritsi ari kubva mumiti iyoyi, handiti, mumishonga iyo zvavakauyayo vachiona, vachiongorora kumatateguru edu, vachibvunza, vachiudzwa kunzi uyu muti uyu unorapa zvakati, marutsa anodai, iwo wakazoona kuti patikanozvipinza mumafactory edu, tozvibika todai, handiti, tonyatsopeka, tinoita mari. Saka it's all about them, mawhites, handiti. Saka izvozvo ndo zvakatadza kuonekwa nevanhu vatema izvozvo, kuti no, vanhu ava vakauya kuzotibira, handiti, zvavakauya kuzotibira isusu, let's fight back, handiti, timire pazvinhu zvedu, timire pachi, because isusu we can make our own Bible, we can print, handiti, our own Bible rine zvinoenderanawo kubva kumatateguru edu, handiti, asi tichirife zvinhu zvedu zvese kuna Mwari, handiti, the King of Universe, handiti, muri kuona. But zviri kutadzika nenyaya yekuti chisina murungu mukati chete ndechemadhimoni. Saka ndo zvauri kuona kuti vanhu vari kunokedywa, kunorombeswa, kunonamatiswa zvimwe zvimwari nenyaya yekuti vanotungamidzirwa Bhaibheri mberi. Kana wangotungamidzirwa Bhaibheri, anoona unge zvese zvakachena. Yet not. Yes. Panyaya dzematangs, apostle, taimbodzitaura hedu tikati kose vanhu vanenge vachita matangs kumachechi vachimhanya unotora maiki. Matangs aya tofanira kumanzwa tese here kana kuti ndako naMwari wako. Tinozoshaya kuti kozvi wakufamba sei? Munhu otobva kubhenji uko kumhanya unotora maiki, ndipei maiki ozonzo atomara katakataka. Toshoti kosaka ndo zvanga achidira maiki here, ko vadii kungoita vari kubhenji ikoko. Right, ukada kuzvitarisa Elizabeth, matangs ari mumachechi akawanda, ukada kuatarisa akafanana. Saka chizvibvunza kuti ngirozi dzevanhu avo dzakafanana here, dzakatosiyana. Munhu nemunhu ane maangels ake, anomudii, anomuchengeta, anofamba naye, handitika. Saka hapana panofanana matangs, zvavo zvese zvokuda kuti nyebera kuti hanzi ningi nenyaya yekuti ichechi 1, saka matangs enyu anofanana. Ndezvenema, ndakaenda machechi nini akawanda, mapendekostal churches chichi, iwe ndimaya nechi. Chinhu chinoitika paya ndechekuti they train vanhu, handiti, matangs aya. Pane vamwe wokuti anoburukawo hawo nenyaya yekuti munhu agara anenge pamwe ane chipo chake oburutsirwawo, handitika.
chipo ichocho naMwari, but vazhinji wacho handiti matongues avo ndeekutrainwa, or they are being initiated kuti waite same matongues. Ini ndakaenda machechi akaona matongues angu haana kumbonotora matongues evanhu ivavo. Ndine matongues angu ndega, even pamba panapa munhu wese handiti ane that gift handiti yekuti kana tamweya chaizvo munhu nemunhu nematongues ake haana kumbofanana, haana kufanana, ane paanotongoti apo nepapo handiti haana kufanana. But ukada kutarisa machechi waya matongues avo akafanana, kuratidza kuti ndezvekuinitiatwa, ndezvekutrainwa, zvimwe zvacho ndezvekuda kungodada kuda kunzi zvinzi uyu anotonamata nematongues. Kuno vanhu vanoda kuzviita maprayer warrior yet not. Yes. Ipapo apostle tine vanhu vari kuuya vachichema apostle kuti hanzi tinonzi bvisai mari dzematides, mari dzechii, but patiri kubvisa mari idzodzo mumwe munhu angoya nhasi anzi bvisa mari yakati, akangobvisa mari iyoyo wototanga kutodzi aiwa ini zvinhu zvangu zviri kufamba, asi ini ndane 3 years ndichingobvisa ndichingodi ezvi ndatopedza pfuma yese hapana chiri kushanda ende zvinhu zvakutoita wese. Vanhu ivavo apostle toti chii chinenge chichiitika kumachechi uku? Kune toti kuri kushanda vane mari yakawanda ndo vanowanawo here kana kuti zviri kufamba sei? Because tiri kunzwa vari kuti anenge atengesa mota yake mari yacho yese ikaenda kuchechi ndiye munhu ari kuti aiwa zvangu zvakafamba. Isusuwo zvedu vari kutengesa madomasi kuzonawo kwanisa $50 kudhara. Saka vari kuti zvinhu izvozvo hazvisi kuzofambirana sekufamba kwateichifunga kuti ndikabvisawo yandinayo zvichidawo Mwari anogona kuita sei kundidzikira. Chii chiri kuitika apostle kuti mumwe zvake zviiti mumwe zvake zvisaiti? Midzimu here inoti yanguwo hayo inotinoonokei asi yauyu inotikasikei, asi tese tirongoisa mari mabhasiketi ekuchechi. Right, pane zvinhu true Elizabeth. Pane kuti uya kana kuti akatengesa mota yake obva aunza mari yacho kuchechi obva ati zvangu zvaita, paakuda kuongororwa kuti ishuwa here kana kuti ndo madhirama aya andambotaura kuti vanhu vanenge varongana uko zvonzi iwewe chimbouya kutohaya mota chaiko munohayiwa handiti chimbouya nayo mbouya chi1 month masande mangani 4 handiti wachinohaya mota kana kutsvaga kumabhururu mota umbouya nayo uchiidrive handiti then iwo bva wazongoti inini ndiri kupleja nemota yangu iyi ndakutoitengesa kuti ndikwanise kuti ndidini ndoda kuunza mari yacho kuchechi, then zvotenge zvinoita saizvozvo tani muri kuona handisina mota ndakatotengesa ndakaunza mari yese kuzosidha muchechi handiti pasina nguva munhu ubva azotanga kutaurazve kuti inini ndiri kuitirwa zvakanaka naMwari, ndiri kudii handiti. Pane izvozvo zvimwe zvokuti vanhu waita madhirama awadini awarongana kuitira kuencouraja chi vamwe vanhu muchechi kuti nokuti unonzwawo seunotsva kuonawo mumwe ari kuti atotengesa mota handiti. Saka iwewe zvinokupa shungu kuti inini kanditoonawo handiti ndoone kuti sezvo ndine mota 3 kana 2 kumba rega ndingounze imwe pano futi pachechi handiti. Ndo zvimwe zvandakaona hangu imwe chechi futi yandakaenda ndikatoona kuti vanhu vari kupiwa puresha nezvinhu zvisipo handiti. Right, kwozoita zvimwe zvokuti umwe munhu inenge yaanguva yake chaizvo kuti pane vanhu vaya Elizabeth wokuti haana munhu waakatadzira, munhu atori nemwoyo wakanaka but anenge atonzwa nekuroyiwa handiti, anzwa nekuroyiwa achingonamata kuti nhai Mwari, nhai wadzimu wangu hamundioni here chichi, then anozosvika pekuti anozongoendeswa paanoendeswa obva angonamatirwa handiti, pamwe kachimweya kaya kobva kangobhrekwa handiti ka. Right, zvinhu zvake zvotoita right ipapo handiti ka. Munhu anenge adayirwa
minamato yake, kuchema kwake, handiti panguva iyoyo. Kozita moyo kuti anoti hai inini ndagara ndazodii, but hapana kana chiri kuchinja. Vanhu ivavo vanoda kuongororwa pamweya kuti why zvinhu zvake zvisiri kuchinja, handiti mukati muupenyu. Vamwe vanhu vanenge vari paspeshamu yaMwari chaiko, Elizabeth, okuti vanhu vanenge vachitadza mukati umu. Watadza mukati umu, Mwari ovapa shamu, waburutsira shamu, waburutsirwa shamu, kuchida kutanga kumhanya manje, kuda kutsvaga help, handiti. Saka kana Mwari wasati wamusunungura, kuno munhu kuti pamwe akapiwa shamu yovu, kuti Mwari akaburutsa kuti 10 years ndiri kuisa paspeshamu, uchambosafa kuti uone kuti utsinye hwakaipa, handiti. 20 years uchitambura. Munhu angagotenderera akatendera akachinjanisa machechi, akachinjanisa vanhu vanobatsira, pasina kana chiri kusununguka paupenyu hwake, nenyaya yekuti anenge achiri paspeshamu. Saka kana iri shamu yevadzimu naMwari, iyo inonetsa. Kana isusu chaiko hatikwanisi kusunungura munhu akadaro. Yes, kutosvika makore ake akwana, abudiswa mujeri naMwari wacho nevadzimu. Yes. Pane Apostle pandoti munyatsojekesa. Munhu anozoziva sei kuti iko zvino apa ndinenge ndakarohwa neshamu yaMwari? Chinoitika vanhu vanotadza avaka, vazhinji vacho vamwe havatombozivi. Chaka anomhanyira kuti ndakaroiwa. Ndakaroiwa, ndofunga nhingi, ndofunga chinyi, handiti. Anotadza kuti agare pasi, anyatsofunga kuti tomboti wafamba, wanamatirwa, wadini, handiti. But uchiona kuti hazvisi kuchinja, chimbogara pasi mumba mako, kuti pandakanatsotadza inini pari kuburuka shamui ndepapi. Anza unoiona, handiti, kuti wakatsotsa munhu uya gore riya, wakavhara munhu, wakadai, une vanhu vawakaitira utsinye, une munhu kana kuti wakamboatemuta kana kuda kuisira poison akazorwirwa naMwari wake nevadzimu, une utsinye wega unotanga kuzoona gati pakati pai. But vazhinji havadaro. Vanozviudza kuti vacharamba vachifamba, handisitomboziva ini kuti chii, ndisomboziva. But zvaanenge akaita munhu ndo imwe inenge itori shamu iyoyo. Asi kune vamwe zvavo kuti kana akanga azosvika pamunhu anoona akataurirwa paipai, ndo paanozoti zvechokwadi, handiti, zvechokwadi. Ipapo utonzi saka chifasta, uchitonamata, uchiema kuna Mwari wako kuti vakusunungure, handiti, uchikumbira kuvadzimu wako wakusunungure. Pamwe makoro acho eshamu ndo anozoganhurwa, handiti, uchizoonawo wazongodai wosunungurwa. Apostle, chimwe chandingade kuti vanhu vadzidze ndechekuti kumachechi kwavanenge vachienda, sekutaura kwamaita kuti vamwe vanenge vakatokedywa kare vasingatozive. Vamwe vacho vanenge vachitoziva kuti kuchechi kwetiri kuenda uko tiri ngoendawo hedu, but ndekwe kunotandara since tisina zvekunoita. Pandinoda kuti Apostle mudzidzise vanhu ndepekuti chavangaite chii kuti vangwarire kana kuti vaone kuti aiwa izvi zvaakuitwa izvi hazvisisina umwari mukati. Vangatange kuona chii? Kuudzwa chete here kuti ndaratidzwa kuti zita rataakufanira kufamba naro ndekuti aiwa neMwari wandinonamata ini ndiye Mwari wamakunamata muno, kana kuti pane zvimwewo zvavangaone kuti but zvataakuitiswa izvi zvichiri zvechechi here kana kuti zvazvemakaudzi. Right, zvakawandisa Elizabeth zvekuti vanhu vanosanirwa kuona. Kusarudzwa chaiko muchechi, handiti, kusarudzwa muchechi kunzi vane mari vanogara uko, vasina mari vanogara uko. Izvozvo zvega, nekuti kuna Mwari havasarudzi. Mwari ndewe vapfumi nevarombo, handiti. Saka iwewe wauya muchechi, urombo hwako hubva hwayanikwa pachena, handitika, kuti iwe uri kugara uko nokuti hauna mari iwe, vane mari vangu. Izvozvo zvega, ukati wapinda muchechi mawapinda, woona zvakanosetapu iyoyo, handitika, ibva wakurumidza kusuduruka, handiti. Suduruka usadzokere futi pachechi pakadaro. Ndo saini yaunenge watoredzwa pakutanga kuti munomu hamuna umwari hurimo, handiti, muchechi. Uyezve
nezvimwe zviri kuitwa zvokuti vanhu vanoti muchechi vanodaidza vanhu vachiswemba masongs emunyika, handiti kwete egospel, handiti emunyika, wotoya vanhu vari kutorova muchechi imomo. Handioni, ndo imwe saini yonosanwa kuona kuti panapa mahumbwe, handiti haisi chechi yaMwari yandiri kuita sei, yandiri kuuya, uye nedressing dzevanhu vari kuuya muchechi imomo. Taakuona kuti machechi mazhinji emazuva ano ari kusiya vakadzi vachiuya vakapfeka maskin tight, mamwe aya zvimaleggings zvokuti kumashure kwake kune vanhurume, handiti vari kutamba vachijamba chaizvo, nokuti machechi acho emafaro stereki kana kumaona, but unochiona kuti ichechi here yakadai, nekuti vanhu vari kumashure kwake kune vanhu vechirume variko, handiti ende vamwe vanonga kutozviitisa, handiti ka mumachechi muyamwe, notanga atoona kuti kumashure kwangu kwakatogara vanhu vechirume, handiti saka padikidiki asimuka atamba, padikidiki asimuka ata, saka izvozvo dressing yevanhu muchechi ngaikuratidze futi kuti aiwa muchechi munomu hamuna kumira zvakanaka, neizvozvo zvandatotaura kuti vane mari uku vasina uku, izvozvo ibva watongoda kuti it's a no, handiti muchechi iri kunzi ichechi yaMwari, ibva wangosuduruka unotsvaga chechi dzinotora vanhu vese sevakafanana, handiti varombo nevapfumi. Yes, tichipendera apostle, mashoko enyu ekupedzesera kumaviewers, kana kuti kune vanhu vari kuenda kumachechi iwaya vasiri kuzoti machechi avari kupinda zvichida vakatoputirwa, asi havasi kuda kungoona zvichida, vamwe vacho vari kuona but havasina mabudiro manje. Mashoko enyu amungade kuvapa muzuva ranhasi ekurudziro ndekuti kudii? inini mashoko andoda kukurudzira vanhu vari mumachechi akadai macounty, ndiri kuda kukurudzira kuti usasafire zita rechechi kuti inini ndinopinda yakati, handiti usasafirezve kuti inini ndaakuzikanwa stereki muchechi umu. Isu machechi atakabuda isu takanga taakutozikanwa chaizvo chaizvo, handiti machechi iwaya embiri, handitika asi takasiya, handitika. Saka ndinongoda kuti usasafire upenyu hwako nenyaya yekuti uri kunyara vanhu kana kunyara faunda kuti vanozotii. Aiwa, chechi inoonekwa zvakanaka-naka kana kusuduruka kana kuoneka kuti inini ndichambonogara kumba ini, pane zviri kuitika kana kutiwo newefemili yangu, handiti zvetichamboda kugadzirisa, saka ndichambonoti zororei kumba. Aiwa, tinenge tichitaura kana tapedza hedu kugadzirisa zvinhu mafamily issues, muchazongoona ndichidzoka, iwe ndo kutobuda kwako kwava kutoita muchechi iyoyo, handiti woendawo kune dzimwe chechi dzinonamatwa zvakanaka, dzounoona kuti aiwa umwari hurimo but hatiti zvedu iri perfect, handiti but umwari huripi, hurimo, handitika woendawo chechi idzodzo dzakadaro. Tinotenda apostle nekurudziro kana kuti nedzidziso yamanga muchitipa muzuva ranhasi. Tese taa tichitoendawo tisingaziva kuti tinogona kunge takatokechwa. Mazvinzwira muri eZimbabwe vandakagara navo pano ndiapostle Monalita vatati aiwa regai timbodzokera zvakare tinonzwisisa nhau dzine chekuita nechivanhu pamwe chete nechitendero kuti zviri kumbofamba sei machechi. Tanzwa nekuchemerwa nevanhu kuti zvinhu zvangu hazvisi kufamba, chingava chii, asi zuva nezuva ndinotobhadharawo mataidzi, ndinotopawo mufundisi cheuviri kuti vakwanise kurarama zvakanaka, zvingava machechi nguva ichifamba zvakanaka. Asi vazotitaurira apostle vakati aiwa zvimwe zvacho kumachechi uku vanhu vanenge vakakejwa vasingatozive kuti izvi zviri kuitika, vachibata chiraramo chevanhu, kunyanya machechi ezvigure, machechi emamwe ekuti unotosvika woudzwa kana nhamba dzechitupa asi zvisiri nei zvaunenge wafambira. Tizongana zvakare pamamwe maprograms zita. Ndinonzi Elizabeth Nyagiyo, tichite chesarai. Thank you
for tuning into Zim News Beat TV.